Sasa kwa chini. Hapo nikaona kimgodi hapo. Sasa tuchikata mgodi. Tukate mgodi. Hizo zote za kana kata mgodi. Mgodi hiyo yoga. Alishandi. Kuzira hii. Baba nisi achi. Tichawara mbili. Nukuzira kitu na. Zvawakaita izvi kufa kwawakaita kunondirwadza. Hauna kurwara, hauna kuita sei kufa uchipondwa. Zvibude pachena sekukura kwawakaita iwewe enda unodzosera. Handina zvandingakwanisa kuita kuti ndidzosere ndega ndinopedzisira ndamaoko mumapurisa. Asi kuti iwe enda unorwa wega. Ize bana akajeji bage anungira mvuni. Uyai mjeji bageji. Munire mvura. Ngozi nguti time za famba mani. Sasa zakaya kataja hapa yakapera ka. Saka tikajaji bageka. Zinoi. Bageja juga. Iwe wabako nikijini kumangu aliko ile. Baba. Aliko. Type man. Nah, wewe riba sina kuosa. Kuna kula wao. Hizo zizi zinoitika futi hizo zizi. Kuna kula zwinga zo. Hakuna kula zo. Unaona kula 1 oh taka. Iwe zorera. 1. Iwe bezorera. 1. Go. Iko kuja iko. Kana kama matemba haya. So, anonokula wo inojua 1 insuwa. Ani digo kuja iko. Kuja kune budget. Bona kuja unokola tu. Zinokozera uone. Tabe, wabeza. Wo. Iwe. Yeah, so. Digo kuja iko. Kwa iwe indaba. Dada mumanya kuma. Wanakwenda kumba. Oho. Azikungure kunokura kuhogozo. Babi yako akatezera anotezera mani. Mwasara mzina jinu. Ugo. Ndukutara. Uda kunotamba iko. Oh. Iwe mvana chi? Mvana? Chi? Boyerea? Zurui, waja chi kwe? Chi bage hiyo? Ndicho kuruwazi wa mdu? Gumbo ya choke? Gumbo ere? Taura kachi kuruwaza iwe? Ina ndikone kukutakura. Ndawa ndikakutakura iwe baso. Baba wako ndinoata urira maimba. Shingirira mvana. Vano ya manje so. Urishe busu ndawa kucheji huku ari kuda munhu wa smart anogara achitaura smart inodiwawo maziwa ndikaporicha busu izi
Pakufika pa msikiti paya pakuti wauya. Ati nini ndaboyekana muruti wachi zino ndi bowawo. Wanu ari kutaura zakawanda wanu. Akuti anti unoja imbwa wanu wari kutaura mumaraini akuti ndinoja imbwa ini asi iwo wanoja zakawanda ina anditaure ba izo tomanje ka zakandibowa ndakatwa akutaura zakawanda wanda achandiona ndiyawajira imbwa ndawa mbiri yaenda kudara kutaura so anoja imbwa iwo anoja gawa ina anditaure asi kutaura zangu inini ndaboyekana anoja imbwa inini ka zinondibowa zinondibvisa pana Mwari izvozvo tichapopotana nawo wande kutaura zakawanda ite ndiende kuchechi awa nodiwa uye meta ndikatire busu zakachena ndiende kuchechi dawa paipa wanu anovisa munhu pana Mwari kuvisa munhu pana Mwari tusvikewo panoka seiko ako imimi kutaura mega apa ndiri kuzwa kuti ndafa ukoka ndiri kuva kuchechi mukuva kuchechi baba ndiri kuzwa munonyeya mega kunyeya ndiri wani munonyeya mega ndakuzwa ndiri kuti pane 150 aiwa ndagumbuka muri kuziva chi wanu mumaraini ari kufamba ari kutaura zita rangu anoja imbwa uye anoja imbwa kutaura ini kuti ndinoja imbwa iwo anoja gawa anditauri anoja mpuru anditauri asi kutaura zako ndakumbuka mufunge kunzwa kukupopota iko ndaziona zvangu inini kuti mungapopotera kuti munoja imbwa wakawanda unoja ko kana muchije aiwa imi munogara fanika ndimi wamwe wacho aiwa marume ndawa apa ona ika imi muri kudaira chi apa manje chandakwira aikona kundipopota so apa ndasika apa ndiri kufura parodi apa ndaona kamwana kenyu kakarara chi parodi apa kari kuruza ipapa ndiani ndashaya kamwana kenyu kankomana kayaka munoka hapanapo imi muchafamba munoda kuti makafika muzimba za wanu so muchitapa kuti muende ukumuka marume chiko imi munofamba mumaraini imo so muchagara so manje munogara mega muzigendai kumwana ari ivaya kuza kuruwana safa kuti ona yama munofamba mumaraini muchitakura za imomo muchienda nazo huko mwana ari kurwara huko ivaya mukauza zacho so wani ndinotoda kuti ndinamate uita fanika kurukurira ready Samuel kuna masipika kurukurira ready Panapa paipi pamusha panapa paipi ndawa ndatamba hakuna kana redio ndiende kuchechi kabanga ukanafanika munhu akadhama vakaipa mwana wangu ari yarira redio akurira
kamba pano pano. Ida ndilongeza. Abanga. Apa munzewe murugulire. Abe ive pana. Abanga mwana uye ataura wa apa mukomana uya namumanyisa. Apa ndatamba ndega. Mwana uya ari kubi. Iwe ningi, iwe Jude. Waita sei ko. Ama iwe waje kibage. Waje kupi kibage. Ama iwe baba mudiki. Waisa poison iwe ndakakuvira kudara. Akona kuja kumaraini, aikona kuja kumaraini. Waje futi kibage. Akoma. Maji ndinokutakura sei muka tiende iko. Muka. Ama iwe. Bana wa. Uya anoro. Jua. Akupa po ichi chibage ichi ndi kumapurisa. Orogumba kwake. Akaje nyama. Asa kuvaba mwana uya. Baba mdiki wamuva mshoro. Uya uone. Apane munhu iba. Uya uone. Ai wauya. Baba mdiki. Uya uone. Baba mkuru mauwe. Ai. Wona mwana. Dada izili kwa parodia. Akuti mwana wenyu arara murodi. Ajaji mwana ona mwana. Wamupa za mjonga ichi jibage. Aja jibage mwana. Wao. Ajani wabiage. Wabiage papi iwe unoroya. Joni. Ariku. Mataurirana. Aiko. Juni. Ona hii mwana. Aida se. Adita jaji bagane mu. Saka mai. Majame jibage. Ichi jina mshonga. Itora ija. Ajina mshonga ija aja bana. Itora ija. Tora ichi. Oh, iwe. Ai. Ona iga nyaya ilipo iga. Nyama hiyo ndauya nayo. Manga mchidazia ni wana wenyu ijai. Nyama hii. Nyama hiyo wauraya ne wana wako vunza hiyo ndabuza ndagagala hapa ndagagala pana hapa iwe ningi yuni wauraya wana wangu unorowe mira uone ndikuzo tule ndikuzo yuni iwe chibagaje jine mjongaje akoma iwe aza ruwa ni nini? Ai ndauya. Tule. Na urongozi wa utichi. Iwewe. Manga mapura. Magara mapura. Maona maji. Saka chi. Ndakuyigira. Sauya se. Ini hapa shama. Ana huyu namupa jibabu nabi yake kuti ajeji kafuka. Exhibit. Kumapurisa ndiri nayo. Imimi tega inyama. Wanu uyemone kuno wakuti ndiloloya. Daizira weka. Daiza wanu. Daizira weka. Wanu uyemone. Ano uya wanu wanoona. Wano uya wanu wanoona. Kanyama shamwari. Maiwe. Uya maskati. Chua. Onai. Garano royo. Ungara uya royo. Chega nyama iko. Ndiyo uchidageze nyama. Auye nazo awa. Auye nazo awa. Yangu ya bera mungu. Cheka changwa nije. Vinzi ka muniki. Vinzi zo gazi kwachi. Mwana uyu akakumba achimanya. Pasika munuso. Mwana wenyu kurodi uko ari kufa. Chibage ichi. Chibage haina kana poison. Ine poison. Tuli kuyenda kuna toko. Cheka nyama hiyo. Yamba kana uri kunyara ameno cheka. Yuni. Hii ndio mashura manje.
Mashura chaiwa itika takambozviona pano zvinoshamisa aiwa zvakadaro naini nini ka aperi wanu ukakafamba muraini unozwa chiti anoroya izi zini anina kuya nazo inini auya nazo ndi akuti ndicheke nyama ndinoja munhu here uya akumurora newe yo asi ataza kuendesa mwana wake kuzvikoro kuti inini ndinyangara soka anofunga kuti kuroyi dai ndakaita mawende orai pana anoti akunyangara ati muroyi ini ndije munhu mani unoziva ndizo ukanyangara so kana ukazviba so anotaura zvakawanda anyangara muroyi inini aiwa handina kuroya munhu ndimubasiriwo ndimupe chikafu atina muroyi vanhu auya pana pavunduka katika umwe ndini ndarongeza ndaisa zvinhu apo kuti ndiponde mwana mwana wacho uko ndimuise mumbo anosakira mapirisi uko ikutika vanhu vava iza vauma iwe auma takuritaoka mama tibake chete tibake wache tibake okuti wacha chete vari mbo wana mania kujira mamba ili yako andi junu ai ile nishike padusi ya umukide iko mana ukodobo ubira uyu weze akodobo uyu anenge junu uyu mwana wangu mwangu anovurira ndiye uyu aenda ku junu kodobo apa ndikadaiza baba wake apa ndidaize baba wake titaurirane nyaya iyi chandikula ndikula mambaira zangu chete apa ndikula mambaira zangu chete daize